Makadini, tinokuchingamidzai muchimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Pano, mapfuwirwo eHove anozivikanwa nezita rekuti Aquaculture muchingezi, iyo inzira yekurera hove pamba kana pamusha. Nechinangwa chikuru ndechekugadzirisa hove dzekudya kana kutengesa. Munoziva here kuti hove dzava nemakore anodarika 500 million dzichidyiwa pasi pano kana Jesu chaiye nevatedzi vake vaizoraura. Hove dzinochengetedzwawo muno muZimbabwe kumamwe matunhu akaita seMashonaland West, Masvingo, Gweru, Shurugwi, Chinhoyi, Kariba, Harare, Victoria Falls, Chitungwiza kana kumaManyikaland kunorimwa matrout nenjuzu. Asi kana muchida kudzidza zvenjuzu endai kwaTete Tilda on Star FM Live, kwete kuno. Zvisinei, hove dzinodyiwa senyama ine hutano inonaka uye iwhite meat pamwe chete nekungogariswa pamba semapets. Musika wehove pasi rose inonzi Global Fish Market muchingezi iri kufamba neEbhora. Nyika dzakaita seChina, Indonesia, India, USA ndo dzinenge dzinozivikanwa kunzi ndo dziri pamberi. Vanhu vazhinji vajaira kuita hove dzekuraura murwizi, asi nyanzvi dzemusango dziri kuti kumasarirei kunge tarino naimi. Aquaculture ndiro boka renyama riri kukura zvine hasha kupfuura mamwe mapoka ose pasi pano. Maererano neFood and Agriculture Organization, zvinonzi 50% yehove kana kutopfuura dzehove dzinodyiwa pasi pano mazuva ano dzava kubva kuvapfuyi vehove. Musika wehove wapfuura 250 billion sezvakataurwa muna 2023 uye iri kukura gore negore. Saka zvino kuno kuFarm 4081 tati nhasi timboti pacha kudhibha mumvura imomo kuti timboongorora kuti zviri kumbonatsofamba sei kumadziva ikoko. Tonatsonyura muzviziviso zvose zvakakosha zvehove muno muchiHove Special. Number 1, zvimba, madziva, housing. Hazvidi pfungwa dzaAlbert Einstein kuti muzive kuti hove dzinoda mvura kuti dzirarame vanhu we. Kupfuya hove hakudi nzvimbo yakakura seyakaita seyemombe kana mbudzi. Kune hove dzinodhura dzakaita semasalmon nematuna, koitawo dzakachipa setilapia necatfish. Asi nhasi tinenge takanyanya kurerekera kune dzakati chipei dzacho. Munokwanisa kusarudza nzvimbo ine mvura iri padyo. Nzvimbo dzinoshandiswa kusakura hove dzinosanganisira maearthen ponds, ayo madziva echisikigo anonyanya kushandiswa kumaruwa. Plastic lined ponds, ayo madziva ane mutete weplastic kudzivirira kunyora kwemvura muvhu. Plastic kana mafiberglass tanks anokodzera nzvimbo idiki. Maconcrete tanks anopa iyo control yakanaka anokodzera nzvimbo dzine nzvimbo shoma. Zvakakosha kuti mvura iyi yamuchadzichengetera isava netsvina, yakachena uye iwanike nguva dzese. Hove dzinoda oxygen yakanyunguduka mumvura, hongu dzinodawo oxygen sevanhu nedzimwe mhuka dzose dzinofamba pasi pano, asi oxygen yadzo inowanikwa mumvura yadzinogara chete. Hazvinatsonzwisisika hazvo, asi ndozvazviri. Motobvunza vanonatsozviziva. Maaerators kana kudurura mvura kunobatsira kuwedzera mweya, iyo pH yemvura inofanira kuva pakati pe6.5 ne8.5. Asi maaerators haana hawo basa stereki kana mweya ikoko wagara uriko wakazara. Mukatadza kugadzira nzvimbo dzacho zvakanaka, kukura kwehove kunononoka, kufamba kwezvirwere kunowanda, uye oxygen ikapera hove dzenyu dzinofa mvura imomo. Mari inokwira pakugadzirisa mvura kana kudya. Izvi zvinozoitawo kuti tipinde muchimwe chikamu chedu, chimwe chebasa neruzivo. Number 2, feed labor. Kutanga fish farming kunoda kusimba neruzivo rwakawanda sejecha mugungwa, unyanzvi hunocheka sebanga, nediscipline yemunhu anogona kufamba kupinda nekubuda mubhero asina kana kusiya dhora imomo. Pamwe unyanzvi uyu wakatokosha kupfuura zvimwe zvipfuyo zvose zvamunoziva pamusha, nokuti mukazvitadza hove dzinogovana mvura yadzinorarama. Saka iyo mvura iyoyo yatinochengeta ikashata, zvose zvinobva zvadhakawo saHoly 10 zvanga kaita paya pana DJ Ola.
Sezvo marudzi ehove anosiyana akaita setilapia, catfish, trout, salmon, carpenter kana shrimp, basic technical knowledge kodawo zvikwanisiro zvinodhura zvakaita semapump filtration nemaaerators izvo zvinobatsira kuchenesa mvura zvichienderana nehove yacho yamuri kuchengeta. Hove dzinoda nzvimbo dzakachena dzine mweya neoxygen yakakwana uye temperature yakakodzera kuti dzikure zvakanaka. Temperature yakakosha. Temperature senge hove dzikaita setilapia dzinoda 25 to 30 degrees Celsius zvichireva kuti maheaters anodiwa kunyanya mumatangi, asi hazvisi kwese sezvo kune dzimwe hovewo dzinotoda chando muruzevha dzakaita setrout. Hove dzemusango dzechidiki dzinonzodya tupuka nechimwe chikafu chakapfava semakonye nemamwe maruva emumvura akaita sepeas nealgae. Asi sevarimi vari kupfuya, imi chikafu chehove dzenyu munochiwana mumatoro ndo kwamunofanira kuchitenga. Zvikafu zvine utano zvehove zvakaita semafish pellets. Hove dzinodyiswa mafloating pellets aya kana chikafu chakangogadzirwa senge mesh yechibage, cotton seed, fish meal. Munokwanisa kugadzira feed yenyu kana zvichibvira kuti mudzikise mari yamunoshandisa. Mabasa ezuva nezuva pakurima hove aya ndiwo mabasa anofanirwa kuitwa mazuva ese kuti hove dzikure zvakanaka uye project irambe ichifamba. Hove dzinofanirwa kupiwa chikafu kairi kana katatu pazuva zvichienderana nezera radzo, muchiongorora temperature, pH level, kuchena, oxygen uye neclarity yemvura yenyu. Zvese zvinokanganisa utano hwehove zvikabuda mugwara izvo. Kana muchichenesa mvura, shandurai mvura kamwe pavhiki muchigeza kana zvichidiwa, kunyanya ichisvibiswa nemarara anenge achipinda. Kuchenesa matangi kana dziva, bvisai marara, chikafu chisina kudyiwa uye algae yatambotarana zvayo. Izvi zvinoderedza utachiona uye zvinovandudza utano hweecosystem yemvura. Apo ndipo patinopinda muchimwe chikamu chedu chechirongwa chino chehove special. Number 3, utano. Sezvo hove dzichigara pasi pemvura, vanhu vazhinji vanokwanisa kusazvifunga kuti hove dzinomboremerwa nemiriwo. Hongu, hove dzinogona kurwara kana dzisingachengetedzwe zvakanaka. Zvirwere zvinonyanya kubata hove zvirwere zvakaita sefin rot, velvet disease uye white spot disease. Zvinokonzerwa nemvura yakasviba, kushayikwa kwemweya, kushaya chikafu chakakwana uye kuwanda kwehove mudziva. Zvirwere zvinobata hove zvinosanganisira mabacterial infections akaita seaeromonas, pseudomonas, fungal infections akaita sesabrolenia, maparasitic infections uye maviral disease inonyanya kuwanikwa kumamisha mahove ekurima. Zviito zvekudzivirira zvirwere zvinhu zvakapusa zvakaita sekuchengetedza mvura yakachena ine oxygen. Hongu tambozvitaura asi dzokororo ine simba. Dzidzai kutarisa hove mazuva ose muone kana dzichichinja maitiro. Zivai maitiro ehove dzenyu dzine utano kuti mugone kunhonga matambudziko nekukurumidza asati apararira, asati anatsooma sezvipikiri. Hove itsva dzinofanirwa kugara mudziva rokuongororwa, iyo inonzi quarantine tank, kwesvondo rimwe kana mairi, kuti muone kana dzine utachiona, nokuti kune zvirwere zvinotapukira kuhove zvakaita sedropsy, fin rot neanchorworms zviriko zveshuwa. Overcrowding inokonzeresa stress, inowedzera njodzi yezvirwere, saka hadzifanire kuwandisa hove mudziva ridiki. Hove dzine utano dzinofamba-famba zvine simba mudziva kana mutangi. Dzinodya dzisina kukengeza kana kuzvinyudza pasi. Dzinenge dzichitevedzera dzimwe hove dzichitaridza iyo inonzi normal schooling behavior, semabhodha ari kumission school ari kuteya chidyo chemupunga. Iwo masalt bath kubvisa mafungal nemaparasitic infections, formalin inoshandiswa zvine mwero kuzobvisa maparasites, maantibiotics, oxytetracycline anokwanisa kushandiswa pakurapa mabacterial infections. Asi musashandise mushonga pasina kurayirwa nenyanzvi dzehove. Itori pena zvekuti chero mukarova chitanda saAsamoah Gyan gore riya ra2010 munozvipinza parumananzombe, imvura imwe kaiyi, munoparadza ecosystem yehove dzenyu dzose munguva pfupi chaiyo. Mukakanganisa kuisa mushonga, manyama anomira nerongo sezvaakamboita kuna Chivero gore riya. The pollution is killing endangered wildlife, and scientists fear if nothing is done soon, the damage could be irreversible.
Number 4, mapoka. Kune hove dzakaita seiwu, iyo inofamba nemagetsi kunge zesa, asi kuzosiyana hako nezesa, magetsi ayo hangoende. Chokwadi mukaibata inokwanisa kugwinhai, asi hove dzekupfuya dzatinoziva dzine mbiri dzinoita tilapia, catfish kana kuti ramba, carpenter, salmon, shrimp, trout, lobster, milkfish kana bream. Zvinotariswa pakusarudza rudzi rwehove. Zviro zvakaita senzvimbo, mvura iripo inodziya here kana kuti inotonhora. Mapoka ehove anosiyana zve. Anosiyana pazvinhu zvakaita semari, musika kana marerukiro pakuchengeta, iyo inonzi labor muchingezi. MuAfrica uye kunyanya munzvimbo dzakaita seEgypt, Tanzania, Nigeria, Ghana nezvimwewo kune mapoka ehove anonyanyopfuyiwa nekudyiwa zvakanyanya nekuda kwekureruka kwekumachengeta, kukura kwazvo uye kufarirwa nevamwe. Ndiwo mapoka anonyanya kupfuyiwa. Timbomatarisa iyo tilapia, iyo iri muboka reLGBTQ nokuti inogona kuchinja kubva kumukadzi kuita murume kana kumukadzi woita murume zvichienderana nemamiriro nemararamiro ayo. Iyo inonyanya kuwanikwa muZimbabwe, Ijipita, Nigeria, Uganda, Zambia muAfrica. Tilapia iyo ndiyo hove inotengeswa zvakanyanya kumusika yeAfrica, inofarirwa, inokura nokukurumidza, inotora chikafu chishoma uye inonyanya kugara zvakanaka, inodyiwa nevakawanda. Nyama yayo inonaka uye yakareruka. Koita African catfish, iyo inowanikwa kuNigeria, Ghana, South Africa neKenya. Ine muromo muhuru samaigeti vanonetsa nenyaya yemakuhwa. Catfish kana ramba muchishona inokura kunge ikutandaniswa. Inogona kusvika 1.5 kusvika 3 kgs mukati memasvondo 50 weeks. Zvaitori huku naimi. Inokwanisa kurarama mvura isina oxygen yakawanda. Madhaka chaiwo ramba hamusi kunasoriziva imi. African catfish, averagely 6 months your fish will get to 1 kg size. Tilapia will get to 1 kg in 18 months. Tilapia does not like to grow in tarpaulin ponds like this. Tilapia likes to grow in cages, in river, or in eating pond like this. Catfish can grow anywhere. Inogona kurerwa mumatangi kana makeji. Catfish inoramba yakasimba chero mvura yacho ikaita dambudziko. Asazviro kuti tava kurara pabasa ka. Netudiki tuya twatinosevesa sadza, asi hatunyanya hatoita zvekupfuyiwa, tunoita zvekungokohwewa. Makapenta, matemba, inowanikwa mumadziva makuru emuZimbabwe akaita seKariba. Inoomeswa nekutengeswa iri dried. Kapenta inodyiwa zvakanyanya muZimbabwe neZambia kusevesa sadza. Kapenta hainyanyopfuyiwe mumatangi, inobatwa mubindu regungwa kana mumadhamu makuru. Kana muchigara kunotonhora, trout ndiyo hove yenyu. Trout kana kuti Uncle Hinchas, makis, chinodiwa kunzvimbo dzakati tonhorei. Inonaka uye inokosha pakutengesa. Inoda mvura inotonhorera iri pasi pe20 degrees Celsius, saka inongonyanya kupfuyiwa munzvimbo dzine mvura inotonhorera dzakaita semaEastern Highlands. Number 5, kuberekesa. Zvamunofanira kuziva kana muchida kuberekesa hove: A, nguva yakanaka yekuberekesa; B, kusanganiswa kwakanaka kwehove hadzi nemikono yachona; C, nguva yacho yamuda kuti dzitore kusvikira padzobereka, maremero nemawandiro ehove dzenyu panguva imwe amunoda; E, boka racho rehove ramuinaro rakambomira sei nokuti dzinosiyana chaizvo. Kusiyana kwehove nedzimwe mhuka dzekupfuya nhuke kusiyana maberekero adzo. Mbudzi chaidzo dzine mabreed mazhinji akasiyana, asi buri wese anoziva kuti kana kuri kubereka, mbudzi dzobereka vana 4 kana 3 nemwedzi 5, zvisinei kuti iboka ripi rikutarwa nezvaro. Maberekero ehove anosiyana zvisingaite. Dzimwe dzinobereka 100-500 mazai pagore, dzimwe dzinobereka 10,000 kusvika 100,000. Kozoitawo dzakaita semamola dzinobereka 300 million pagore, inovhundutsa. Maiwi, zvishanu idzi dzinokwanisa kuzadza Africa yose patsva negore chairo. Pakadai ana tsuro nana huku nana nguruve vanenge vari zii havo panyaya dzekubereka apo. Mazai ehove anotora nguva dzakasiyana kuti achochonywe.
mamwe akaita semagapi anotora zuva rimwe chete, mamwe akaita semasalmon anotorawo mazuva pakati pemazuva 20 kana kuti 40, mamweyo anotora vhiki rimwe chete. Zviro zvinodiwa pakuberekesa zvakawanda. Apa ndipo pamwe panonyudza homwe ipapo. Panoda infrastructure, breeding ponds, nursery tanks, hatchery, zvimwe zvikwanisiro zvakaita sema-aerators, thermometers, manets nafilters anodiwa pakurera vana vacho. Tilapia ayo anonzi mouthing breeders, zvichireva kuti anochengeta mazai awo mumukanwa. Hongu mumukanwa. Hove hadzi inombonzi china ine chishona naimi. Okay. Tongoti sheshe yehove muchirongwa chino tisapedze nguva. Inotakura mazai mumuromo ichibereka 200 kusvika 1000 mazai pamwedzi. Inoda temperature iri pakati pe27 ne30 degrees Celsius kuti ibereke zvakanaka. Mazai anochochonywa mushure memazuva 5 ne10. Catfish inonzi induced breeding inomboitwa kuvanhu vaye vanenge vanonoka kubereka iya. Pane mahormones adzinopiwa kuti hove dzibereke. Mazai anoiswa hatching trays ane aeration ozotsotsonywa mushure me24 to 36 hours. Hatchlings kana kuti vana vacho vanoda inonzi intensive care. Trout inoda mvura inotonhora inoyerera uye inoberekeswa mumahatchery ane control system yakanyatsogadzirwa, oxygen temperature nechiedza zvinofanira zviripo. Maspecies ehove sezvamaona ane nyaya irefu. Pachatozoda chirongwa chakamira choga tinonyatsotsanangura musiyano wacho, nokuti apa tangomara kutari, saka tozokuona ikoko. Number 6, zvainoshandiswa. Idzo hove dzinopfuirwa kudya kwevanhu uye kusimudzira upfumi hwevarimi. Kune zvitoro zvenyama zvinotengesa nyama yehove chete zvakaita se Ocean Basket, Fishmonger kana Beach House muno muZimbabwe. Hove ibhizimusi rinounza mari. Varimi vanogona kutengesa hove dzakakura kumusika, kumahotera, kumabhuchari. Chikonzero chikuru chinoita kuti hove dzipfuyiwe kudya kwemhuri. Hove senge salmon dzine protein, mafuta ane hutano, mavitamins nemaminerals akakwirira. Dzine nyama yakachena, yakapfava uye dzinobatsira mukukura kwemuviri kwevana zvose nevanhu vakuru. Kudzipfuya kunobatsira mhuri dzemaruwa nevanogara mumaguta kuti vawane nyama yakachipa asi zvine hutano. Asi ndikunzwa kufara kuti tauya panapa patone fishi dzakawanda, takwanisawo kudya nyama, dzimwe tichiomesa nekutengesa. Kana vanhu vemunharaunda vamwe vanofarira fishi sere vachatowedzera pautano, kana kumbote tichiwanawo fishi dzekudya tisanetseke pakudya nekuti fishi dzine utano hwakanyanya sere. Wema wehove ikanatsofurayiwa haurasisi. Ndofunga panyama dzose dzatinodya ndiyo nyama ine hwema unonatsosvetukira, unonhuhwirira vakomana. Imi kana muchinamata musaedze kutsanyira kuzvitoro zvinobikirwa hove, kuzviisa pamiedzo sekufamba kumabhero nemari yemwana yeschool fees. Hazvizobude mushe. Maresipi acho haaperi. Kune macouscous, mashrimps, sushi kana izvo zvidyo zvine mukurumbira kudzimwe nyika zvakaita sechutoro, ngiri sushi yekuJapan, madanish fish cakes ekuDenmark, ceviche yekuPeru, fish and chips yekuBritain nesadza nematember yekuZimbabwe. Hove inobaya hayo nemasawa asi inonaka akomana. Asi isu sevanhu kuzviisa panjodzi kuti tinakirwe neupenyu hachisi chinhu chitsva kwatiri, asi machaina ava kuseri zvawo. Vanodya hove inonzi fugu ine muchetura, mufunge, yekuti ukaitadza kuicheka zvakanaka panotoita makuva. Zvimwewo ndosaka ichinzi fugu, kufuga rako woga ukatadza kuivhiya. Asi zvisinei vanoidya zvakadero, hanzi hameno ikoko. Mashingazi akaoma hama dzangu. Saka isu tozotya masawa manje. Tipei hove idzo tinzwe parere moyo apo mani. Hove dzakawanda uye dzakasiyana. Kune dzakanyangara nedzakanaka kunge ngirozi yemvura. Kwete njuzu mani, hachiite zvemanjuzu kuno inga ndakudzai. Inga titidwa kudzifambira nyaya idzi 1. Ndikura goldfish, sea horse, dolphin neshark.
changokuvhundutsai apa chete ndechekungoti shaki inodya vanhu, asi chokwadi ndechekuti hove iya yakanaka, inochengeteka pamba. Zvisinei zvandiri kutaura ndezvekuti kune hove dzinochengeteka pamba seidzo dzandataura. Kupfuya hove kuri kuchengetedza masango edu, iyo inonzi ecosystem muchingezi. Kuri kurwisa kuderera kwehove dzegungwa, madziva nezvakasikwa zvinoona kuderera kwehove dzegungwa nekuda kweiyo inonzi overfishing muchingezi yatambotaura nezvayo mukutanga kwechirongwa chino. Kupfuyira hove kunobatsira kuchengetedza hove dzesango zviri eco-friendly kana zvichiitwa zvakanaka. Kana fish farming ikaitwa nemazvo, inoderedza pollution, inobatsira kugadzira manyuwa yemuminda kana mvura yacho ikashandiswa zvine hwaru. Number 7, musika. Hewo, ngatitarisei musika wepasi rose, kusanganisira nyika dziri pamberi mukufuyira hove dzemuAfrica pamwe chete nezvinhu zvinofambisa kukura kweindastry iyi. Izvi zvichakubatsirai kunyatsodzwisisa mikana inenge iripo nekwazvichananga. Nyika dzine mukurumbira mukufuyira hove iChina, iyo iri pamberi penyika dzose pasi pano. Sezvatamboreva, mazhingas anoruta hove ndivo vaya vekudya hove ine muchetura, vanopfuya hove nedemo, badza pamwe negejo futi. Sevanhu vane zvikwanisiro zviri kumberi zvelarge scale nekuti upfumi hwavo unofamba zvakanaka, ayo akaita semahechery, chikafu, mafiltration, masystems neimwe technology yemazuvano inonwisa mvura. Vanhu ava vari kutoshandisa AI kupfuya. Chinese farmers have applied advanced farming techniques using drones, automation technology, and artificial intelligence to monitor and optimize every aspect of the fish farming environment, from water quality to fish behavior. China inopfuya pamusoro pe60% yehove dzese dziri pasi rese dzinobva muaquiculture. Tilapia, carp, catfish, shrimp, sushi vanorova kwese kwese. MaChina anoteerwawo neIndia neIndonesia dzine mbiri yekurima shrimp, catfish nepangasius, izvo zvavanozotengesa kuEurope nekuAmerica. Muno muAfrica, Ijipita ndiyo iri pamberi, inonyanya kufuyira tilapia. Vato nehove yavo inonzi Nile tilapia, uye inotengesera Sudan, Europe, Middle East. Nigeria inouya nazvowo, havangogone kungotaura nezveupapa chete. Vanopfuya vanhu ava ndivo vana mazvikokota kuWest Africa yose. Nigeria inopfuya African catfish netilapia. Bhizimusi ravo rakasimba kunyanya mumadhorobha seLagos neIbadan. Mamiro emusika muAfrica ndeyekuti demand ikukwira. Vanhu vari kutsvaga protein yakachipa. Zvinonzi kudiwa kwehove kuri kukura ne4% pagore muno muAfrica. Misika yekudhorobha ndiyo yava kudya hove yakawanda, iko kuLusaka, Harare, Nairobi. Vanhu vakawanda vari kuita small scale farming mumatangi nekumabackyard. Nyika dzakaita seUganda, Ghana, Kenya, Zambia vane musika wehove ukukura nekukurumidza gore negore. Vane chido, asi zvikwanisiro ndo zvinombonetsawo dzimwe nguva. Ndosaka mapurojekiti eWorld Bank nemaNGO nemagovernment enyika idzodzo mamwe acho ari kuedza kubatsira kusimudzira aquaculture nekuti vari kuona mukana uripo. Sezvo aquaculture inoda zvinhu, ruzivo nemari yakawanda, ine zvimhingamupinyiwo zvakawandawo muno muZimbabwe neAfrica. Kushayikwa kwekudzidziswa kwevarimi, mvura uye infrastructure inonetsa mune dzimwe nzvimbo nokuti inoda mari zhinji. Tikasangana nedambudziko remvura ndo rakanyanya kuti suppose mvura yemboita chailinga mvura, saka tagara chitowedzera mvura. Tikatafita chinotora kumatsime uko kwatanga kumbira kuti titore mvura, tibva tanga kutora mvura ikoko. Mikana iri muAfrica kusanganisira iyo Zimbabwe. Muno muZimbabwe hatiite zvemashrimp sedzimwe nyika, sezvo tisina gungwa asi South Africa inaro. Kunorimwa inonzi Nile tilapia kuchitera rainbow trout. Kupfuya hove kunoda kuziva kuti uchazotengesa hove dzako kupi, musika wemuno, marestaurant kana exports. Kuziva zvimhingamupinyi zvekutakura kana kuchengetedza hove dzakabikwa kana dzinyoro. Nzvimbo dzinowanzotengeserwa hove zvakanyanya muno Zimbabwe ndidzo nzvimbo dzakaita seHarare Mbare Musika, Kapenta Fish Market yekuKariba neBulawayo Renkini Long Distance.
musika uripo. Medzisiro parwendo uru rwehove taona kuti kupfuya hove hakusi kungorova bembera nemvura kunge pwere zvamateerera madzidza, uye pamwe pamafemerwa makutoziva kuti kufuyira hove hakusi kwevanhu vane mari chete, asi kwevanhu vane chido, nguva netariro. Takatanga nedziva asi nhasi tazara nemazano. Kubva pakuberekana kwehove, kuzvirwisa nezvirwere, kusvika pakuzvipinza kumusika, zvese zvinotoda ruzivo, mwoyo uye kutsungirira, nekuti kupfuya hove hakusi nyore. Tinovimba kuti chirongwa ichi chakuvhurai maziso kuti mhuri vechidiki nevazvari vanogona kupindawo muindastri iyi. Basa renyu izvezvi nderekutora ruzivo urwu moendesa kunzvimbo yenyu, nekuti hove dzinofuyirwa kwese nevanhu vose. Kana paine chinhu chimwe chamunobuda nacho muchirongwa chino, chinofanira kuva ichi: musika wehove wakakura kupfuura dziva, asi zvese zvinotanga netangi rako pamusha. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino. Tichagadzira zvimwe zvirongwa zvehove kumberi uko, asika nhasi hama dzangu zvaringana. Tozoonana patichaonana ipapo mangwana, munotiziva wani tichadzoka nechimwe chirongwa cheFarm 4081. Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chanhasi. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magroup edu matatu ayo anoita huku 4081 rehuku, mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya tsuro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.